Yes, welcome back, to the larger than life program, Dancehall Champion. Of course, as we proceed to giving you nothing but the finest in music, I've met up with my brother here. His name is Fire K. He's also a Dancehall Champion. Fire K. Wagwan, my brother. Anzi murukuru wa mangoma tudze Fire K ndiani? Fire K ndi Kelvin Kudzai ndiye anonzi Fire K police station. Okay, saka zita renyu chairo munonza? Ndonzi Kelvin Kudzai ndiye. Ndozita rangu rekuberekwa iroro. Ndine 23 years old. Saka zita rekuzoti Fire K rakabva nekupi? Zita rekuti Fire K iri I think rakabva kuchechi chaiko. Ndokwa rakatangira. Bozi ngoma ndaidziroera kuchechi, chirwa magospel kuchechi aya. Apa ndakazoswicha mai ndakuenda kudhanzi rekungoma restudio wedu mustreet. Ndopakabva patangongonzi Fire Kingdom. Zvabva kuchechi. I understand mune video renyu ramakarowa. But of course we're going to play that last. So far tinombotanga zoti munomu muZimbabwe. Song yamunofarira yamungada kuti tikuridzirei paDancehall Champions Day. So far munomu Zimbabwe dai vandidzira Toki ne song yakaita na Leo Magoza yekuti tsigirai. Ndo best song yangu zvamai manje yandirumanya nayo. Saka imi pana Toki Vibes. Yatsondiza kuti chii chinokunakidza pana Toki Vibes. Toki Vibes ndononge anemba reality. Anemba life cheche yatiri kurarama right now. Ndo life yanongobuditsa. Ndio zvandomufarira pari pakuti message yake ainondipinda personally. Ko kana kuri ku international dancehall and upi artist wamunoti uyu anondiitira? International dancehall Masika akachaja. Masika pa zvamai manje arikuda. We're still chilling with Fire K ku Zimbabwe Agricultural Show. And of course, my guy, I'm told you wewe uri kurongoma utori ne video rako rawakarova. Tudze tell us about your video. Video raida utira kubuditsa pakuti chingotenda. Teira unenge wawana rawapona chaja because akurarama inyasha. Ndozvaida utira ngobuditsa kuti zvimwe zvese zvichazotera pazuva izvi hazvina basa because no one anoplan the next 30 minutes. Ndezvajaja. Ndosaka kubuditswa ipapo. Saka tune iri makarekodera kupi? Who was the producer and of course ndiani akaita video yacho? Alright, tune tarekodera kuGlendale, My Central. Ndokatarekodera song zvese ne video ikoko. And video rashutwa nenonzi Blaze Fire. Tune yarekodwa neRed Eye neGhetto Stars zvakabatana Tuma Studios zvakabatana ipapo panguva idzodzo. Vatagadzira project yedu. Fara finalize on video. Rakashutwa naBlaze Fire weku My Central futi. Alright, saka chibva mangorizo song yacho mati inonzi chi video yacho to atatoiroera vanhu vanakiro vari kumba. Song inonzi Ndinotenda. Chingotenda Mwari. Coming from Fire K police station. Yeah man, you heard it first, you heard it here on Dancehall Champion. This is Fire K, we're chilling with him, Tadumana mu Zimbabwe Agricultural Show. And of course we're gonna go off with that massive one particular video. Yaga Trovera. Run it my DJ, drop it like it's hot. Shongeza Diana Nerika Nuiri Diuye ndimbo mpemeta Kuti wana day Kuti wana day Ngotenda Kuti wana day Ngawani Kuti wana pay Ngawani Mapeka majgei Jamani Nishudishe vekawani Mwaridiva vanengu Isutingo neshima wachi Omuti nema Oko asichacha vanetachi Tetiva santero Tumbo pinga mu intero Garamba mpinda msero Tongo na mata Ikwenda zero Zingotenda Kuti wawana day No one Kuti wawana pay Ngawani Mapeka majgei zamani Inyasha ziche wedu mani Ngotenda Kuti wawana day No one Kuti wawana pay Ngawani Mapeka majgei zamani Isudishe vekawani Timboterisa shi Hairimi Haikowi Asilefi ayo haipowi Nyangweti mwene ndandatiro Kusotiruva Harishandi harina mari yekusishongeza
ndiane noridarika muviri ndiuye ndimbofe tingotenda kuti wawana teinowani kuti wawana peinga wani vapfeka matyei zamani inyasha dzichewedu mani ngotenda kuti wawana teinowani kuti wawana peinga wani vapfeka matyei zamani izvondiseveka wani. Stress yourself in the life. This one what is yeah man, this is Fire K for the stage. Ghetto Stars